Nyoka yemabhunu anozivikanwa kuti is one of the lieutenants vaisapota anti-2030 movement, vaisapota vanhu vakaita sana Kuprebo Mushokeza, vaisapota Zimbabwe opposition vakaita sana NELSONCHAMISA, and he is known kuti he is a real threat to the 2030 faction. Panguva ino sekuzivikanwa kwaanoita kuti panguva ino ari mumaoko emapurisa munyika yeSouth Africa, but panguva ino pane nhau dziri kutaura kuti pane madevelopments ari kuitika extradition yanyoka yemabhunu tadzoka munyika yeZimbabwe. Ndoba subscribe all icon on the bell icon. Timbira pahendo yepresident until 2030 inobuda nyaya chiti alert oposta Shoni Mnangagwa pamwechete nyoka yemabhunu sezvamuri kuona buda nyaya chiti Shoni is behind the extradition of nyoka yemabhunu from SA. They intend to torture him on arrival to force a false confession incriminating VP Chiwenga and several generals of plotting a coup so they can arrest them, or they have created false evidence. Doma developments are panguva ine ari kuonekwa kuti according to President until 2030 or to crash Canada. Nyangwe these claims are not yet verified kana kuti tingatoma solidify kuti ndechokwadi, but panguva ine according to this post which was made by President until 2030 they are saying nyoka yemabhunu panguva ine his extradition iri kutungamirirwa nemwana wemutungamiri wenyika anonzi Shoni Mnangagwa, but panguva ine kuri kunzi upon his arrival panguva ine ari kufanira kufosewa kuti abvume false confessions, panguva ine ataure nhau yekuincriminata VP Kosano Chiwenga pamwechete nemamwe several generals uye ndo vari kuplot a coup against President Mnangagwa, such that after they force him now they can fire or arrest or do whatever they want with VP Kosano Chiwenga nemamwe generals. Though much developments aripo panguva ine ari kuonekwa they are being created as false evidence against the VP. Comment section petu zafunga aim to give answer kuchitwa ichi. Subscribe or like up, the bell icon.